Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tinokukurudzirai kuti muite subscribe uye like and share nyaya dzatinokuunzirai pano. Svondo rapfuura takakuunzirai nyaya yemudzimai akanga aenda kunotsvagawo cheuviri kuKariba uko kwaaitenga hove dzaaizouya achitengesa kuti akwanise kuriritira mhuri yake. Ikoko akabva arumwa negarwe. Taka, patakauya takapinda muchipatara asi hatina kukwanisa kutaura naMoreblessing. Nhasi uno tadzoka zvakare tawana mukana wekutaura naye. Ngatinzwei achitsanangura kuti zvakafamba sei. Chera mvura yekugeza nekusukisa fishi dzemangwana makuseni. Ndakaenda nochera mvura, ndakaenda nochera pekutanga ndakachera. Ndikauya ndikadira mubhaketi. Ndakadzokera kechituke ndichera yekupedzisira ndigeza. Ndobva ndadzokera. Pandakadzokera ipapo handina kuona kuti garwe ranga rakahwandira. Pandakanopinda mumvura ndobva ndaona garwe riripo pandaida kuchera mvura ndaramba ndakamira. Garwe riya rikaramba rakamirawo. Time dzandakada kuti ndakafunga kuti ndikati ndikamuvha tena back raizondijambira ndodonha nemanhede kutarisa mudenga robva ratondiuraya asi kana ndinoda kudaro Ndatora nguva ndakamira ndichigaya ndoita sei. Time dzandakazotanga kuuya ndobva ndaisa bhaketi pamberi pangu ndobva ndachichera mvura ndobva rajambira pabhaketi ndobva rajamba futi ndobva ranojambira paruoko rwangu raruma ruoko. Randidhonzera mumvura randinyudza pasi pemvura rakandinyudza pasi pemvura rikatanga kundipidigura chinditenderedza chinditenderedza ndobva randiburitsa randiisa padenga. Ndobva mumwe wake akamira achideedzera kuti vanhu huyai munhu abatiwa. Achideedzera kudaro randibata gumbo randinyudza futi pasi pemvura. Randitenderedza richinondinyurura kudai so. Baba vanga vakamirira mubhoti. Kuti vandibatsire vakabva vandibatsira vakabva vabata ruoko rwanga radamburwa iroro mvura vakabva vandidhonza naro vabata nemuchiuno vandidhonza vandikanda mubhoti ndozvakaitika. Vanhu vaideedzerwa ava pane vakauya here kuedza kuzokubatsira? Vanhu vakauya. Vanhu vakazosvika vamwe vakawanda wanda. Jackson anga atondi anga atondidhonza. Time dzandakaburitswa nengwena pasi pemvura vachikanda matombo. Vamwe vachikanda zvinhu zvavaiva nazvo mumaoko. Inzvimbo inotozikanwa here kuti inogara nemakarwe? Inoita makarwe. Inzvimbo iri ine makarwe. Makarwe anenge atoriko totochera mvura takachenjerera. Iye zvino izvi chii chauda kutaura kana kuti zvaunoda kukumbira kumhuri yeZimbabwe? Tiri kuona takambouya futi asi musi iwowo wanga usingakwanise kutaura. Nhasi uno uri kutaura chauda kukumbira kune vanhu vakateerera iko zvino izvi. Chikumbiro rubatsiro mhuri yeZimbabwe munewo pamunokwanisa kundibatsirawo napo neipapo ndinotenda. Chii chakaita kuti uwane simba rekurwisa ngwena? Ndafunga vana vangu kuti vadiki. Amai vangu vakafa. Baba vangu havazozvikwanisi vari vega. Uchibva wawana simba rekushingirira kuti nhasi uno uri panapa. Tiri kuona kuti baba kubva musi wawarumwa kusvika nhasi vari kugara pano pachipatara. Chii chauda kutaura pamusoro perudo rwatiri kuona baba vari kuratidza nguva nenguva? Ndinoda kuvatenda nekuti ndomai vangu vasara. Iye zvino zvakanzwa kuti vana vari kupi here? Vari kupi vana? Vana variko. Wakanzwa kuti vari kuchengetwa nani here? Hanzi vari kuchengetwa nani vana? Nagogo. Saka iwe uri kuda kupora, uri kuda kukumbira rubatsiro rwekuti ukwanise kubuda muno muchipatara uende kuvana vako sezvo wakarwisa kuti uraramire vana. Zita rangu tinonzi Stella Muusha. Ngatisanganei pachirongwa chinotevera.